Patiri kuterera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai nawu ma-updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Nhasi ndiri kuuya nenyaya muri yeZimbabwe yandiri kunzwawo panapa pari kunzi zvoni Tendai Biti, Jameson Timber, Love Mo Maduku, Douglas Monzora, Job Scala, Jacob Ngarivume and Fadzai Mahere have been taken to court following an urgent chamber application filed by ZANU-PF activist Talent Rusere seeking a prohibitory interdict to restrain them from inciting public disorder over the Constitution Amendment Bill number 3 of 2026. In the application filed at High Court in Harare under case HC 26, Rusere cites the 7 individuals as the first to 7th respondent, with Minister of Home Affairs and Cultural Heritage Honorable Kazembe Kazembe named as the 8th respondent. The applicant alleges that the respondents are willfully misrepresenting the Constitution Amendment Bill by falsely claiming it requires a referendum, thereby causing public alarm and disorder. According to the court papers, the bill seeks to amend section 95 and 143 regarding election cycles duration, which are not entrenched provisions that would mandate a referendum. Rusere is asking the court to prohibit the respondents from manipulating the law for political gain and undermining the Constitution of Zimbabwe. Ndo mashoko atiri kuona panapa muri yeZimbabwe atiri kusangana nawo zvinhu zviri kunetsa izvi. Pachapisa mhanya wonogodzokera mwanakomana mwanasikana wemunhu. Zvinhu zviripo izvi ndegedza ndikuudzei muri yeZimbabwe ndichiti kune mamwewo machongwe andisida kutaura zita rekuti ndingatsamwisa umwe munhu because unongonzwawo wani yako koto dhaka inenge chinzi kuli ndinganyararidzwe zvakutaura saka ndikuti kune mamwe machongwe vekuti havana relevance in the party, within the party. They are not even recognized, but they are there kutotsvagawo jezi kuti at least musi uchazobudirira pachaputika chinhu chacho chinzi chaita vachazobudawo vachitisu tanga tiri magamba takakonzera kuti zviitike takanga tichirwisa kuti zvibudirire. For example, do you know kuti kuna vamwe vanhu vanga vasitombori relevant zvamuchose panguva yaMugabe, but pakangonzi pakuda kuya Mnangagwa paya vakabva vatanga kunojambira chinhu bva vatanga kunoita izvo vakatoenda ipapo kusvika vatoita se kusvika vatopinda. Same kuopposition kunotona vanhu vakadaro kuti vakangomirira vanotoona kuti kuzanu kwacho zvakaramba. Alright, kuopposition kwacho nguva yanatsvangira zvazviri kuramba but izvo zvikando supportawo zviri kuitwa izvozvo, but munhu iye anenge asina kana one kana any relevance oro chi, but anoda kungotsvaga jezi kuti azongorangarirwawo nevakomana kana zvinhu zvavo zvichinge zvaita zvazofamba. Panyaya iyi regedzeni taure chokwadi ndichida iso muZimbabwe munomu zvinhu zvese izvi zvinofanira kunge zvinotobvumidzwa munyika yeZimbabwe. Zimbabwe is not a country yekuti munotanga kuudzwa kunzi iwe zvinhu zvamukutaura izvozvo zvazvibvumidzwa kutaura zveconstitution inofanira kungoamendwa vanhu vakanyarara, because pavakatoita zvinhu zvese izvozvo vachiwirirana kuti saka zvinhu zvedu constitution richida ichange ichifamba so system yana Smith because ana Smith anga asingazvidi kuti munhu mutema aenda inovhota kuti sei ndo nyaya system yavakanobva vanogadzirisa iyo. Saka to me it doesn't make sense kuti inobva inzi yakuti rebuild yakudzoka futi mustyle same system iyo azvinyatsobalansa. Zvinotanga mangangoti hatichangodi munhu ane ganda rakachena, tangoda munhu ane ganda rakasviba chete kuti anga achitungamirira nyika yeZimbabwe iye. Haisi itombori nyaya iyoyo. Saka vakomana ava chavo chavari kuita kutoona kuti sedza mabasa ari kushayikwa ava nezvavari kutaimira or whatever ndizive nezvimwe zviri unnecessary pamwe kushandiswawo futi ndoskiri racho zviri pa2 because unongonzi ngatitume activist chingotumai one munhu ari zasi uko amhanye nyaya dzacho because vanhu vacho futi madhara acho ari papo vakangwara pastrategy vakangwarisa vanoonera bhora richitori kuro kuti aiwa izvi zvinoita kuti azviite, but pane zvinhu zviri kutaurwa nemaZimbabweans panapa because handidi kuti ndingoramba ndingori ndiri munhu anenge achingotaura achingodididididi no legedze tumboona right. Hanzi if only a few people like Tendai Biti, Job Scala and others oppose the bill, why fear a referendum? A referendum would settle the matter in one day. Let the people decide. You see,
ndo chinja ndiri kuonera chiri kuitika, because pane zvinhu zvokuti imimi motaura kuti zvoni nyika yeZimbabwe yakungogadzirwa nevanhu 300 and something or 400 and something vava vanenge vari kuparliament ikoko. The rest mese monzi nyararai makudecide imi muri over 17 million. To me it doesn't make sense. Kana vakomana vangoti kuti zvive free ka muri kuda kudecide life yevanhu over 17 million muchivaudzira kuti izvezvi taakudai takuesa ningi ndiye akutotonga. Saka chimira itimbodzoka ku 17 million kwacho, nekuti kuti zvinhu izvozvo zvinge zvichizoachivhika pakatorwiwa pane ropa rakawanda rakatombodeukawo. Zvinhu zviri kuti zvinofanira kurespectwa zvoitwa mugwara razvo. I know ma strategies mamwe anoshandiswa nemadhara ekuti vanogona kuti kugadzirira confusion like izvezvi. So ukada kutarisa opposition yemuZimbabwe yetaiti kuti main opposition yakalokerwa kunze painoise dzeconstitution idzi, pari kutonetsana vanhu vari mudanga vemupati muZANU-PF, vanhu vasiri kutonzwisiswa ndiva vana madhuku nanana vakakutorwa musuno vachinorohwa vachinzi madhuku arohwa vazodidi vave, ndo vanhu vasiri kunzwisisika pazvinhu izvi. Umwe wari kuti people will continue fighting whatsoever, whether the courts, police or military shun us, but the democratic movement will be our struggle. Imwe shoko riri kubvawo kune umwe vari kutaurawo iri kuti aiwaka vanhu vacharwisa chinhu ichi. Why block people from participating? This means you are hiding something. Exactly. Achisi chinhu chepadeni pemunhu, haisi company kai kana kuti yekuti munongoti isusu because takutoda so takuti. It doesn't make sense. Mukada kutraya kustopa vanhu muchapezera maita zvinhu zvinozonyadzisa mangwana. Ivo vanozviziva futi madhara vanokuudza kuti isusu we are protecting peace, hatisi kuda zvakadai, so vanhu vachangopera vachingotaura everywhere. Ukangoda kungonzikana kuti vari kuopposa vaneta nekusungwa vana mumasocial media, vari kuta kupi, vari kuta paroad apa mastreet macho hamutopindike, vari mujoni muno zvatonetsa, mujoni wese ndotonzwa kuti haningi akazodai so only because of these things. Potobuda patonze vari kubuda vacho vari kuoneka kuti vari pamberi, and people like ana Fadzamaire haana chakambobudikira achinzi aita sei kana kuti achallenge chikoti. Fadzamaire ndingoona vangomudrega ipapo. Why? Because vari kuona kuti ndiye wari umwe munhu ari ngoriwo vhoko vanenge vachitaura kuti we need new leaders, achibvunza ma-questions, because it's all about asking questions. Ma-questions chacho are valid kuti ko apa panenge muchizopafambisa sei kana muchidai so, and they are not willing to answer those questions. Unozonzwa vamwe vanopedzera vakutoendesana kumakoti like recently up maera ane nyaya imwe iri yakutonetsana na Tino Machakaire veve, but zvakatanga sema questions kuti ko you is it true kuti hanzi paipai wakazodai wakadai pazvatonetsa. Right, umwari kuti aiwa politics, we should learn from other mistakes. Mugabe did all this nonsense, but today where is he? If we call for order, why all these amendments before 2028? Let's put these amendments into action after 2028, if not for personal interest. Because imwe nyaya iripo panapa ndeyekuti right, kuti uyazorwa nyika agona kudai, so it's up to them. They should know kuti okay, now tinanhingi ndiye successor wedu anofanira kunge aripo, because chinoitika nchekuti munhu chaya anotorwa chero nenguva yaMwari. Ko akamuka akanzi afa rimwe day, munoita sei vanhu imimi? Muri kuti anzi iye ndiye alpha and omega pazvinhu zvacho. Zimbabwe ine kamwe kamafanizi kainoitawo zvechokwadi. Right, umwari kuti takavhotera bumbiro remutemo iro kureva kuti senyika yeZimbabwe ndo zvatoda. Now maakuda kuita zvemusoro wenyu mega kuchinja zvodiwa ngepovo, apachina demokrasi zveapo, kwakungotongana nedemo. Dzokai kuvanhu munzwe zvavari kuda chete, kwete kumbunyikidzana. Pakashata for real. Ari kuto undermine constitution ndimi neZANU-PF na president wacho. Isa kuvana vevu vanzwe kuti zvido zvavo vari kuda kuti vamboita sei, kwete kungoita kunge umbimbindoga uyo wamuri kuita. Aiwa, Zimbabwe has been a shame on earth since ZANU-PF's day one and still going. Munodarireiko asi nhai? Ndo zvimwe zviri kutaurwa pana kuti aiwa why muri kuita zvinhu zvakadai so. Inini ndo zvimwe zvinhu zvandofarira, ndowanyaya dzifambira nyaya dzacho. Hatidi nyaya dzinongoperera ikoko kumusoro, toda nyaya dzinoperera kuma-citizens, kuti ma-citizens acho ari kumboti kudii. Handiti umwari kuti ainzi aiwa, but ko munangagwa wacho ari kumbonyazodei beyond 2028? Why is he a bell on plunging the nation in chaos and confusion? Why can't he just leave the dance floor upon the expiry of his term? This nation need to focus on more
pressing issues than term extension and butchering the constitution, persuade your persuaders say. For your own information guys, ndanzwa pane a certain guy hanzi po mangwana andovha vakutodzokera pa spotlight akomana acho hanzi Mnangagwa akasada kutora kuti apinde kusvika 2030 tichadhila naye as a party ndo ichapedzerana naye. Indangoti zvangu muromo wangu handidi zvekutaura, handidi zvepamuromo. But anyways, I don't want to waste much of your time. Ndo zviripo anatenda ibiti ana Nigirikini anafadzai mahere vanodiwa kuNigirikini ikoko kukoti nana lavhuma madhuku vari kusungiswa nyaya dzavo kuti vanzi ngavanyarare kuti kuZimbabwe kuri kudakidza. I wish kuti one day amana ndikawana nguva ndikawana mukana ndikawanirwa nyasha ndimboenda kuZimbabwe kwacho ndimbonozvionera paground kuzvionera pamunhu wese fodya zokuti I wish kuti amana ndichitomboti waraiti uya anyora tsamba ndotoenda ndombonogara naye pasi ndombomubvunza kuti shamari iwo zvori kunyora uchibvunza izvi zvori kutaura izvi boherewo kuiwo udanyatso benefitawo chi apa zviri apa zvese zvinogona zvakanakira iwoka ko asina kunakirwa nazvo achaita seiwo acharepresent achamirirwawo nani. But one day ndozoti zvichaita umwe musi zvikafamba. But without wasting much of your time, regedza ndishandise mukana kuzivisa maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa ine vanokudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti mazuva ano zvavanyore. Pane company inonzi Education Research, iyo inova company inotungamirirwa naana Mukoma Owen. Idzi ndidzo shasha pakuregister nekuvhurirwa maFNB business account vanhu vese vasina mawork permit nemastudy permit. Mawanirwa nyasha, mawanirwa mukana. Manyai Education Research chero kwese kwamuri munototaura navo branch ravo it's all over South Africa because vana kuitira over the phone. Munotaura in the company yako form the company registration ne bank card rako iwore FNB business account zvinodeliverwa at your doorstep baba. Wakato cooler down, wakatogara uchitomwa whatever munomwa zvipi zvamunenge muchimwa ikoko pamwe ndime yoma-Kingsley kana kuti machi uri padeni pako zvinhu zvako zvichitofamba wotomhanya nelife yako uchitodya spasho yako acha yako irumu uchitoita zvauri kutoita. Saka conduct Mukoma Owen vakuitire zvinhu izvi handiti uri pamba pako wakatorelaxa usaswera uchinyebera. Ende kune vanhu vari kunze kweSouth Africa vari kuda kuregisterwa macompanies muSouth Africa muno nekuvhurirwa maFNB business account munobatsirikana futi neEducation Research vabate mutaure navo vakuitirei as long as une passport chete zvese zvinoita through Education Research.